mamosha ekutema patende maro nokukanya jina patende maro andina kutema patende maro chama waumbire wakatema wakapoana akapiwa na sabu komika sabu shoma ya Paritua, quindi magari la tua parara, tu pari una così. Fanno più meno con la vita, e che mi piace. Fanno gente magari dentro ma asi dici si ho dentro mano. Cuci quel qua si distingue per i punti che io a divisi io che ungaite muwati kana kuti mune madinde maro maviri ezvatisingazvezva asi kubva pakaitwa pakamboitwa rimwe gore racho ndopakazoita uyu gweturo vanoti vano 8 meters kana kuti 75 meters kubva pakakanya zvidhina akasunga nyaya ndiya ya pamzerema ndasvika kutarisa panzvimbo pacho ndakaona pachita zvekuma 75 kusvika paold road ndo parukanywa zvidhina zvichiendawo uko rimwe saidi ndichibva ndaenda kumavirira kuti ndisvike pane dzimba ndotarisa nedzimba dzauyukatiyo pano pambe ne100 chakuti panzvimbo iyoyo ndomaonera ndikaita ndakuda kuti ndiprove kuti ndizive kuti nyaya iyi yakamira sei ndomaonera ndikaita zvangu saka muti dende mara havana ini kubvawo ndaenda kusangura wangu pandakuona pachitwa dende mara. Dende mara handaiziva ndokwakuti pachingerengere village kana kuti mudzinge village ndoratomogara kusvika pari izvezvi ndora tinongoziva kubhuka kana tongoti from last year tichidzoka mumashure inazviziva kuti rakaitwa gore ripi nekuti ndakaedza kuvabvunza handisiuziva kuti rakaitwa gore ripi vanoti rakaitwa 1 year richinzi ranga rakumbirwa kubva mudzinge kubva mumbe kwapfundi richienda kwakaini richitwa mushitaiga antu vanozonedende mari vanoatibatsira ngoyanani Right, but many of us in the road. What you are to do? That's a command city. To put away, Siva. Yes, in the next Zumbaraka teach we have 1982. Teach we have Kaisa Zumba, real patching it. Which took a million half food and Agora. Irikuta uwai igore 1 takaenda kunoma uwai papo isusu washa unakuira wakaramba kuira takamari mahewa iwe sabuduza ya ampereza na mabeki inini kuziva kwangu andinoita ndoti tuwazokunzi ndingakaita kunoi chete ndo kugara kwese kutaiziva kuti muwati 16 imba imwe chete inekiwa nokwapundi ndezvandaizva
zumba rakaitwa amabhani chichangamire debate vachiri vapiri ndo vakapa zumba kuti ritwe kwachinge kudabhurai richibva kwachingerengere kakuna pfumo nahabhuna. Zumba rakaitwa kumakore 3 vanhu vaibika hwahwa vechikuru vaiva varipo vaibva kwachingerengere kusanganisira atete amaibva. Zumba iroro raitwa pane nzvimbo yaiva yakatarwa yaizikanwa nemunhu wese kuti zumba rinofamba rakadai sezvo riri zumba haisi nzvimbo yekunova yekuti katsuro kanorara rine muganhwaro waizikana nemunhu wese. Munhu wechikuru wese anoda kutaura chokwadi mazuva aya anomaziva. Murume uyu akatanga kutema pazumba the late amabhandi vachiri vapenyu ndobva baba vaenda kuna amabhandi ndobva vavatsanangura uyo akadeedzwa ndobva anzi siya zvauri kuita ukaramba uchiita nharo ndobvadasana uyu chokwadi akasiya akaimba vakabva vafa amabhandi kubva vafa. Murume uyu ndopakatanga kutora demo achinonotema aitema zvishoma nezvishoma. Gogoro rinori akawedzera foro 2 orimba azhomwa ava vakamboita chairman kuti vazodzoka vakamboita chairman kumashure ndakavabvunza nguva iyoyo vari chairman azhomwa zviri kuita munhu uyu muri kuzviona here vakanditi hongu ndiri kuzviona ndikutoshauzwa kuti munhu uyu ari kuzviitirei dai manga mataura naye asiya zvari kuitera nyaya dzekuti tigare tichitaudzana muno mvillage hadzina kunaka. Azhomwa vabva achigara murume uyu haana kumira akaramba achingotema zvishoma nezvishoma kusvika akavhura munhu wakakura. Nzvimbo iye ndokusara yanzvimbo diki agwetsuro murume abva kunonotaura ari saba takaisa ripoti yekuti pazumba pari kutemwa vanhu dai vanga varega kutema pane nzvimbo iyi. Nzvimbo iyi nebasa rayo isu hatigadzire zumba asi zvinhu zvakaitwa nevakuru asi tinochengetedza zvakasiya zvatarwa nekuru kunze kwokuti kana paita vamwe vakuru vanozvichinji asi zvandoziva panapa apa panenge pachitemwa kwakatuma akatiyo nemupurisa wevillage anonzi Kanyema endai munoona kuti chokwadi here kuri kutemwa. Vakaenda vakati shuwa muti mutoto wavaiva uripo mukuru waitirwa chivanhu wakatemwa nemumwe miti mihombe iripo ipapo yakatemwa kubva tatsiura tikati vanhu musaite tsika yekuita zvikuru ndobva tagara. Murume uyo ndokwa kuchienda panzvimbo pale ndobva anokanya zvidhina ndokuvaka bhani. Ini ndasingazvizivi vanhu vemuvillage ndovakauya vakauza inini changamira kuti imi kunzvimbo kuye kuzumba kwakamira bhani. Takashedza village head ndina amai mari nemupurisa wevillage azhomwa tiri kunzwa kuti kunenguku kwakatemwa muri kuzviziva here zvikanzi hongu ndiri kuzviziva ndini ndakamupa ndikati imi azhomwa muchimupa hamuzive here kuti kuzumba zvikanzi ndinozviziva asi ndasingazive mugano. Ndikati kana mamusingazive mugano makadii kubvunza inini ndikakuitirei ngona mudiki memuchiti mwana wakakura ndichiona amai mhara varipo ndiye munhu mukuru wandasara naye muno muvillage. Chandinoita chese ndiye munhu wakanobvunza ndime mai daiso munana baba zvaifamba sei akati handingabvunza. Ndikati zvino panofana kuitwa sei azhomwa vakanditi ndazvinzwa regai ndiende munomutsanangurira kuti asiye. Takagara 3 days azhomwa ndobva ndazvaendera kumba kwavo achiamene nyaya iye makazoita sei zvikanzi ndakamuudza ndobva anditi ndiri kupunza bhani. Ndikati chokwadi zvikanzi hongu ndobva ndagara hatina kuona kupunzwa kwebhani mvura yanaya tarima ndopa ndakazoisa ripoti. Mupurisa akauya akati ndanzi ndiuye paground ndikutorei pamwe chete naazhomwa nagwetsuro mutiratidze mugano ati zvakanaka izvozvo hapana chakafamba. Gore rino pamakashedza mavillage heads
muchiita nawo musangano nemakomitisi avo murume uyo akazokana zvakare pazvipapai ndikukanya zvidhina inini ndokandaudzwa kuti ini nzvimbo iyeye chichuru changa chiri payanhu pepepe chatopera munhu akanya zvidhina pakuda kutovakwa imba ndopandikafonera mpurisa makambouya nenyaya iyeyi koyo makazoipedza sei vanotsanangura akati kana nyaya yacho yadaro yakutonetsa regai ndiite mapepa ndandiri kuedza hangu kuti ende ndasina tifungidzwa kana tasiro yekuti changamire nhasi tingadai tiri kuno kuchita nezvimba kana kuri kunzi varume ava vanoda kutaura chokwadi nechimiro chirimo muvhireji nekuzivikana kunoita zumba harisi zumba rokunzi rina vanhu vatatu ana apfundi vanotaura nanagora vachiri vapenyu vakatouya pane zumba iroro nekusimba ndozumba rakaitwa kwemakore matatu rakamiswa baba wangu vasisaone wakanziona iwewe ndachangamiro vachiri vapenyu maziso ako akunetsa mushure pekunge vakatomboita pfungwe vachirasika kuzva kuti kumba ndindikuona maziso ako kunetsa chimbomira izvo ndo mamiriro akaita pane nzvimbo yekuti saidi kubva pane zvidhina pane 75 meters kusvika pazuva tozoita kumwe uku tichitarisa kuenda kumba kunogara mwana wakati unoita 100 chakuti saka wayazviba pazumba iro ndisingazivi kuti zumba ravo rinoperera papi asi pandaenda kuona akurima pazumba iro aiwa pazumba apa ndichiri kubatwa kunoti ndakabvunza guvi panonyikirwa zviyo pake ndikapaona apa kubatwa ndikaenda pazumba pano zvimwe zvibedu zvehari zviripo ndikaona apa kubatwa handina chandikaona tingati ipapo pane chiri kuitwa kana ivo vane kupupura kuti ipapo pane chimwe chiri kuitwa asi ndakati circumference tingade kuziva distance kuti rinoda kukuruka singenda gurura gora enda chira enda yana takuenda gora ene tena Drauti mesi maenda uko musaende kurefu give enough Grab, wewe msa grab us, grab kwa chini. Mimi simama mshonga hapa msaende kurefu. Sudah kutaura ni ndaka sana. Basi tunataka kitabu. Right, kutaura ni chiti. Kilaki rokuana munhu wamakapachigara anozivisiti ndechokutanga 2 zvazvinza zvichiitika apa tikadzika zvakanaka ndikuzvinzwa tikadzika zvakanaka tautaura zvazvinoita kana makazogara mese imini kana muri kumba uye mukasvika kumba torai vadiki vamukabereka vaive muvadzidzise histiri mese makabereka tangai mavadzidzisa histiri kuti nyika yenyu makaigara sei inofanirwa sei inoitwa sei zvandaitira uyu nyamufuka usinga pazvoda kutaura zvakaitika rimwe gore ukapona panogara nababa wake na time mukaimba vari vana vari 2 baba uyu komana ari kuoda zvakaitika so takagara pakasvika pakuranisa ukatarisa baba uyu aenda kuchechi kwamarange udhaniel achienda pakoma vanhu mukatarisa nguva yavanhu vakabva mumakipi 1981 maresettlement aya ndopa akatemba negovernment vanhu vakapuwa minda 81
Chokuira. Taura mukatarisa kuti funde. Andi munozwa kuti fundo ndoimba kwanyadumbu. Tine zvimwe zvinhu zvatisingafana kutaura kuvanika zvavasingazivi. Right. Ndopape pamukaita imimi mudzimu wenyu kana kuti muchibika hwahwa hwenyu hwepazumba pamukaisa hari yanyadumbu mumba. Ndokubvunzani inenge iri panze. Chii chamukazoita kuti paakauya mukamboti ano chingoita dende marako kuna mudzinge panhene pakare painzi pana mudzinge kana chingoita ikoko batumedu mawi kana dende marako tinesa hari yako kupi Ipapa ndomubvunza wangu. Ndada kutobvunza ari kuita dende maro wacho ikoko. Aripo here? Ari kuita dende maro racho ikoko rapfunde racho ranyadumbu. Ndada kumubvunza ubvunzo wekuti isisu kana achita dende maro ranyama miti tine hari dzedu ngani 5 handitika pahari 5 hari yanyadumbu inenge iri kunze saka iye kana achita dende maro hari yacho akuisa kupi aitora nyama mindi here kana kuti ranyadumbu hari yacho oisa kupi pamusoro yamuso matanya ina ndaifunidza kuti nyaya iyi mutifumure susu tapira kuzopa vanhu vaanza ava tagara tega tega isusu tichivapa anza ava kana odhara vatichapa anza tokuziva kuti ashapa paive paneva zvinoti kana vana zvimoda zve paive paneva zvinoti tarege kutifumura munhu takaenda kuti akudzikadzikusiregai ndoda kutaura indichiti handiti manzwa here ndichiti makati pachigara pati munhu wamuka pachigara mukapa munhu anoziva izvi zvese kuti zvinotangira pazvibhedhlera saka tiri kuti pamwe pacho kana mukange maini muri kumba kweko munotorana Phineas Waive muchivadzidzisa kuti zvaitwa so zvinodai ana baba vaida iso ana amafota vaida iso ani unoona rimwe zuva ndakataura pamusangano uye akashamisika padakapati patikaita musangano kuti sitaura ndikataura zita rekuti kupa munzara muchiri kuyoga uye akati kuti kupa munzara rurire ona akashamisika noziva kuti kupa munzara mamwe mazita amwinawo vazhinji ava havaitisi zvakafanira vakanzwa vachiti nyamangani vakanzwa vachiti mapota mazita emunhu chi wani mona saka mukatarisa kuti pakanzi nyamutuku akauo musokwa nyamangani mavhiko chirapa munoita kunzwisa saka ndiri kuti nhasi handina mhinduro sinzi auya akumbidza rekutaura zvakanaka asi ndiri kuti imini mapamuri akufanira kudzidzisana musati madzoka kuvanhu ava vamakaisa munyika mega mimi mega mega bozi kwamai mshuya kuyo kwekuno zvakunorera aiwa ivada kutofundiswa mazvidziwa vakudzidziswa mukavafundisa vodzoka kuziva kuti izvi zvinoitwa so izvi zvinoitwa so Zimbabwe rinodai Zimbabwe rinodai Zimbabwe rinodai danho muye muno zvinoitwa zvinzwisisa danho muno zvinoitwa saka hatichataura zvakawanda asi tati ye mudzidzisai vadiki mhinduro tichakupai ana zvomwe mazvidziwa tinobasa tichakupai mhinduro mese asi tinofanira kudzidziswa chikaranga kuti zvinhu zvinofamba sei munanga tikagara vanhu patiri apa tikadai so hapana mutorwa bhoi redu vatinotuma ndouyu hari yapo kuti ita basa ombe tiite basa ridiri fano asi tinoita zvatotinonoa koma dzidzai chikaranga kuti tinofamba sei rudzi rwedu rwakamira sei ndosaka pamwe pacho mutorewa nhaka nevanhu vanodarika nokuda kwokuti zvichataura ngo zvakawanda varadari vakuru vanogara pakati yedu